Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokutambirai pano paJolas News Online YouTube channel uri musi weSvondo 17 2022 apo patinenge tichikuverengerai zviri mumapepa nhau nerurimi rwechiShona. Regai tisapedze nguva sezvo nhasi kune nyuzi dziri kutapira dzoga dzoga. VaMnangagwa munhu ari kunzi ari very coward, ane udyire nekunyepa zvakaomarara. Pavhidhiyo yatichakupai VaMnangagwa vari kunzi vakabvumirana navachiwenga kuti vachavapawo 1 term votongawo nyika. Regai tinzwe zvizere kubva kuna vajimu kunaka. Mnangagwa is somebody are very coward. He's a liar. Kana wanga wakawirirana na General Constantino Guvea Chiwenga kuti ndichakupawo 5 years dzekutonga. Ini ndichaita 5 years. What makes him to change today kuti haachatodi kana nekumupa 5 years yokuti achitonga? He must honor zvaakapromisa kuna General Chiwenga kuti ndichakupawo 5 years. There's no need kuti vaende kuCongress achiti idipe 2023. What for? Mazvinzura mega zviri kutaurwa pano. Regai tipinde pane imwe nyaya zvakare. Pane nyaya iri kunetsa mubato reZANU-PF. ZANU-PF iri kutungamirwa naVaMnangagwa iri kunzi haisiriyo ZANU-PF original, iZANU-PF Lacoste. Zvichireva kuti pava kuda kumutsidzirwa rimwe bato riri kunzi ndiro ZANU-PF original. Vachitaura vajimu kunaka vakamirira vamwe vavo vose avo vari kukwezva kuti vabve kuZANU-PF Lacoste yavaMnangagwa vauye kuZANU-PF original vanoti. We therefore give the message to all Zimbabweans, including students, farmers, miners, vendors, civil servants, war veterans, war collaborators, business people, traditional leaders, religious leaders, youth, women, and all Zimbabweans, including those in diaspora, to come back to your party, the ZANU-PF original. Iyi video audio yatakupai kubva kumusangano akaitwa nevari kuzviti ndiwo maZANU-PF original. Vachitaura vajimu kunaka vayambira vaChristopher Mutsvangwa kuti vasadzokorore zvakare kutaura zvavakataura zvokuti mauto anotsigira ZANU-PF. Regai tinzwe vajimu kunaka vachipa yambiro iyi. Zvimwe zvinhu, my comrades, we need to remind Christopher Mutsvangwa kuti mauto enyika, they don't belong to a political party. They are answerable to the Zimbabweans. Masoja ariku He should stop habit of abusing the military all the time. They have failed this country and they need to hide by a finger. Mashoka vaMutsvangwa avakataura ekuti ZANU-PF Lacoste inomira nemauto. Ngasamadzokora next time. Mauto ndevanhu veZimbabwe. And I don't think even your masoja paari ne 2 cents dzavari kupiwa with this government of Lacoste, they are happy about it. You should not involve security departments, state security departments, to reduce them into political organs of their cabal. He must desist from that habit all the time whenever he addresses the nation. Avo ndivajimu kunaka vanga vachitaura vachikurudzira vatsigiri vose vari kutevera ZANU-PF iri kutungamirwa naVaMnangagwa kuti vasiye vauye kuzojoina ZANU-PF original iri kufungidzirwa kuti ichange ichitungamirwa naMai Grace Mugabe pamwe chete navakasukuwere.
Zvisinei nezvose izvi zviri kurongwa neZANU-PF Original zvokubvisa VaMnangagwa pachigaro, nezuro mweya wechiprofita wekucheche wekwaMarange wakazivisa kuti VaMnangagwa hakuna munhu achakwanisa kuvabvisa pachigaro chavo. Regai tinzwe mweya wekucheche wekwaMarange uchitaura. Ari ikoko kuno kuponesai ndechokutanga chechipira pana nokubvisai chigaro chenyu Africa. Mutumwano waunotaura ndougera apa uyu. Chamunoda chese president chinowanika ipapa. Ukaringa rokunesa. Ukari kuno anotendesa. Chakunetsai muri kumba kwenyu chese ipapa pachiripo ipapa. Para kwa apostoli. Ndoda kutanga ndaenda padenda reCovid. Mweya wati hapana nokubvisai pachigaro chenyu president. Muchatonga nekusingaperi-peri. Uyu mweya wekucheche kwaMarange wazivisa zvimwe zvinhu zvinga zvisiri kuzivikanwa nevanhu. Mubepanhau reThe Standard mune nyaya iri kuti mapurisa ari kutatarika zvakare pamusoro pemhosva yavari kupomerwa yekujegera mune zvematongerwo enyika vachiita basa rokusunga pamwe nekuvharira nhengo dzebato rinopikisa reCC dzinenge dzichinzi dzakapara mhosva dzezvematongerwo enyika zokonzeresa kusagadzikana munyika. Zviri kunzi kana veZANU-PF vakapara mhosva dzakangofanana nedziri kupomerwa vanopikisa, ZANU-PF iri kuonekwa seisina chayapara. Svondo rapfuura mapurisa akaramba kuburitsa zviri kuferefetwa panyaya yekuti nhengo yeZANU-PF vaAbitoni Mashayanyika vanova bhishopu wechechi Habakuki Apostolic Faith Mission kumberengwa apo vakabuda pachena vachikurudzira vatsigiri veZANU-PF kuti mutungamiriri weCC vaNelson Chamisa ngavaurayiwe. Mutauriri wemapurisa kuMidlands vaEmmanuel Mahoko pavakabvunzwa nevatori venhau nezvenyaya iyi vakati mubvunzo uyu bvunzai kumutauriri mukuru wemapurisa vaAssistant Commissioner Ponyati. Vachipindura vatori venhau mukuru weZANU-PF avo vakataura kuti vachamisa ngavaurayiwe. Vanoti havafi vakasungwa nemhosva yekutyisidzira kuurayiwa kwomutungamiriri webato rinopikisa reCitizen Coalition for Change CC vaNelson Chamisa nekuti ndiyo langweji yezvematongerwo enyika kubvira vachiri kuhondo. Mutungamiriri weCC Coalition for Change CC vaNelson Chamisa vasarudza nhengo dzeparamende chazeya zviri kuitika mumapazi ehurumende akasiyana-siyana. Vachamisa varambawo mashoko ari kutenderedzwa nevanhu okuti zvavakaita kusarudza nhengo dzavo idzi ishadow cabinet yavakagadzira munyika. Vachamisa vanoti basa revanhu ava nderekuongorora zviri kuitwa nevakuru vehurumende yeZANU-PF vobuda neurongwa huchatevedzwa nebato ravo kana rava kuzotonga. Mapurisa aramba mashoko akabuda achitenderedzwa munyika achiti kune zvombo zvehondo zvakawanikwa zvakapinzwa munyika zvisiri pamutemo kuWest Nicholson section kuMatabeleland South. Mutauriri wemapurisa Ponyati vakatura gwaro ravo nemugovera vachiyambira veruzhinji kuti vasateerere mashoko aya nekuti manyepo ari pachena. Vanyati vatiwo mapurisa ari kuferefeta kuti ndiani akatanga nemanyepo awa. Manga makateerera kuJolas YouTube channel apo patinenge tichikuverengerai zvinenge zviri mumapepanhau. Noti kuverengwa kwezvemumapepanhau anhasi kunoperera pano. Ndini wenyu mukoma Jola ndanga ndiri kupakurirai nhau dzinodakadza. Vanoda kugara vachinzwa chirongwa ichi munogona kutibata paYouTube channel yedu musubscribe ipapo. Subscription yenyu inotipasa manyengo zvokuti mukasubscribe zvinoita kuti tisaneti. Musakangana zvakare kuti tine WhatsApp group redu rakapenga rinodakadza rinonakidza kupfuura zvamunofunga. Namba dzeWhatsApp dzinoti +263 775 934 930. Tinoti chisarai nomufaro tobatana mangwana zvakare.